story kana kuma yamuno ti abakuti boy dangani ndakwenda aiwa ini ndatena boy dangu ndakwenda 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 ikati sando wani ahanjo mawani ndakutokoka ngezani sando namba 2 vakutobuda mtutu kunosika kuchetuju sando yechi 3 wareba kunge mugamtri saka ndakuvasiya vari pinda chisando yechipo andichazindofunda kumorova vanhu mangopo chisando yechipaipi ndeye vadiki vakapenga kamunaipi munongonamika sando yechisiti ndakutofunga kana misi nange vanhu varipo tizindina chisando yechi 7 auye nekumahedheni auzenda kudiwa kusweden sando yechi 8 ridhi muridhimira vanhu vakupera weiti munongona sando yechi 9 krokotaini ikati munongoona kuti mida wato ndakwenda aiwa juma ndakwenda aiwa ndakwenda atinati bura nzira mbida